Kita kunge munasina kushabota Nangwa chiti penta mtaga shota By name by time Poma dinosota Shatino ita Zimwe tsafu unotoona wega kuti adzidze kuzvara nadzo ndedze kusera uchitera munhu asingakudi. King musarwadza ne baby rangu ndotoda zingaite. Iyo mfana kuda kwaunomuita dekwa kuriko kuda kwaunoita kugeza ade uri murungu chaiyo. Mi last time iso chasingageze totodiwa ni mababy bacho magiant imacho munogeza mtodiwe. Iyo mfana panopamba Wakaroora zimukadzi rako zigiant swangu ndo patinopindira tichitaura kuti rumeri mwari kombe churi teta kutochikomba tese. King imimika problem yenye kutadza wanyenga mababy ka muchafa muri single. Iwewe mfana wo utati ma projects twenyu tamuri kuita tokupedza virginity vasikana muri kuti costa muno muZimbabwe. Raste tumbo costa Zimbabwe papi. Iyo shaya pa Christmas takatadza actor drama ra Jester shaya musikana ri virgin anozo actor Samary. King inyaya magaro pasi ndocho chakakosha pamuviri wemunhu. Iyo mfana wo usati jairira panopamba dei magaro yo anga akakosha ka dei uchimageze everyday. Wangu ukona chi magaro ndo anopesa upinda mumba asi ndo anotanga kuwana pekugara. Iyo mfana zvezvo anotaura ndezvekumama pa 2020 wanatopera usina kugeza kapu yehufu. Rasta dai zvanzi varume ka vanotara nemaguna ete mababy avo vamwani masaitsuka forever. Iyo mfana zvamunosera muchinyeperana zvoti hey sweet hey darling ndo zvinozopesira mumind mangu. Rasta ka wapiwa doctor ene nanoigona unosera uchitopa imbwa dzese mabhonzo. Yeshe usati waenda ka sawa ndisendera kasonga kaikai toda kuvaka musha. Iyo mfana dongo tori mumwe wako watotenga zvidhina bosi songo yako iyi haimbovaki musha. Nangwa chiti penta mtaga shota By name by time Poma dinosota